Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Dambudziko rakamira sei atadzi? Dambudziko nderekuti baba vangu namai vangu vakashayika ndichine 2 years. Chibva ndatanga kugara natete. Ndagara natete dambudziko rangu nderekuti mazama angu anobuda mukaka. Uye ndinonzwa kuti pane chinhu chiri kundiyamwa. Chinhu chacho handichioni. Kubva mandapinda pagedhi asati ndasvika pagedhi rasekuru. Baba namai vakafanira kutanga kugara natete. Tete ndo akakurera. Ndizvozvo. Handitika. Dambudziko rakasangana rini? Dambudziko rakatotanga ndatokura. Ndatanga ndakuziva zvangu kuti zviri 15 years. Ndopakatanga dambudziko rangu irori. Rekuyamwiwa. Ndinonzwa pane chinhu chiri kundiyamwa mazama angu aya. Asi handiti sei handishioni. Asi panguva ndasvika kugedhi uko pasekuru. Asi ndanzwa kuyamwa mazama angu. Anotobuda mukaka. Zvinhu zvinongoitika zvinotoitika every day. Chiro pandatobva mwana ngachitozvinzwa. Asi pandapinda mugedhi masekuru ndazombozvinzwa zvikana nhasi zvakanyarara. Saka mutongogara ni pano? Mutongogara pano? Kana zvichikwanisa zvinhu ndinouya zvangu. Apo mukatize chimi chiti mukapinda pagedhi zvapera mukabuda zvoita. Saka mutongoti sekuru ndinoenda kupi? Ndakutongokupira kuti sekuru andibatsire. Handitika. Kubva saka mutori makore esaya? Kubva chitori ne15 years. Tita zvimechi? Ndine 34. Muchifamba chete? Ndichifamba kuenda kumaprofita. Kana kuroorwa atova nemwana. Handitoroorwi kana mukomana wacho handitoiti nokuti mazama chanenge achibuda mukaka ndonzwa pane chinhu chotondiyamwa. Ndinombozama kutsvaga ndichitarisa. Ndicho handitombochioni. Alright. Sekuru muzukuru wenyani makore 15 neanoraudzira. Achimazama achibuda mukaka. Mwana hamuna ndisi? Mwana handina. Kana kuroorwa kwacho handiroorwi. Kana mukomana wacho handina. Mazvinzi asiri kuranzi. Mukomana haana, kuroorwa hapana, mwana hapana, mazama anoyamwa anobuda mukaka. Inhere? Baba namai vakashaya. Komarobe indau dziriko. Andingati ndatanga kuzvinzwa kana kuti ndatanga kubatsira munhu fanike iye yunazi. Komarobe chirwere ichi chakutoti ndikushaya kuti ndinoti kana kuri kuchipatara handizivi kuti vanochiti chii. Ndatibodzwe vakapinda kuchipatara? Kuchipatara handina, ndakashaya mari yekuenda kuchipatara. Tataita makamboenda timbonzwa nechirungu kuti chinonzi chii. Haiwa kuchipatara ndakatoshaya mari ndonibamba ndogara natete ndondichengeta wanongoita zvimwe zvezvi. Mocho ndotomborarama ndikuchengetwa nevamwe vanhu. Ndakangondinzwa kuti tsombonditoro ndichengeta. But ndichada kuchengetwa here mine 30 pane age inopera uderera kanozi. Ndizvozvo. Saka Mukomarobe chandoziva chokuti uyu uderera wamukutaura hauperi. Handiti? Sai ndichiti hauperi vanenge vakakugarira pachirongwa chefungwa. Hadzidhonze. Handibazvisa? Izvo zvinasi uno kana akatoroorwa nemurume. Anoona murume achiita sechimwe chimhuka asingamufariri. Handiti? Achifarira kutoshungurudzwa ikoko natete vake vavo zvinge zviri right. Ende nditi bvunzwa kuti ndichitovhunduka kuti nezvaari nedare racho ndikatadzisa pano ndikagara pano undiyesaona kuti mwana uyu hazviite kuti asvike pano achichazva kuidaro ndopaunozoona kuti ngirozi yebufi kana kuti yevanhu vakazorodzwa panguva yavo inozomboita kakusununguka. Ndozvaitika nhasi. Ndatarisa mwana uyu kuyamwiwa ati anobuda mukaka. Hakusi kubuda mukaka Mukomarobe. Uko ndokunonzi kuyamwiwa dharekiti. Handiti? Munhu agadzikwa pazvinhu. Mumba mava vanogara naatete vake. Atete vake ane midziyo.
ane zvinhu, ane mhuka yakatotumidza zita rekuti ndiye murume wake uyu. Nokuti kana tisingaite mistake ndekuti ndichitarisa mukati medare ratete wake, ndofunga katsi iri pamba pacho iye ndiye anopa chikafu kuti igute idye. Saka iye anoona seari kupa katsi chiraramo chayo chadzi ibikirwe. Asi ndatarisa muno mudare mangu munomu ndinoona kuti imhuka inomushanda nokuti inodya kamwe chete panguva. Handiti? Alhamdulillah. Toziziva kuti ndo mutemo unochengeta zvifuwo, but kachengetero kacho tinenge tine urobwa nezvinhu zvacho. Zvino chinonetsa ndechekuti haugoni kuvanongedza uroyi. Mukomana ndogara ndakaudza vanhu nokuti ndivo vamukudza kusvika pa34 years. Ndiwo nhasi uno vari kumuchengeta kusvika apa. Handiti? Zvino ndosaka hurumende ichiti aiwa musaudze vanhu uroyi nokuti inoziva kuti isusu tinoganga tikaudza munhu uroyi baba nevana vakutoparadzana ukama hwavo. Asi isusu kana tichigona, government yakataura kuti kana muchigona pedzai dambudziko rokusangana nemwana yenyu. Urobwa uyu waari kuchema nawo uri mubaba avo. Maakurira kuti mazvarirwa, maakurira. Nhasi uno munoziva chiri chinorwadza. Mutete wacho akanaka futi. Ndokuti akasimba kazikana. Jaindi chachaiyi. Asi chinoshupa chokuti vanhu anondibvunza nhai sekuru, munhu akasimba so anozowana dambudziko sei? Aiwa, matambudziko haaneni kusimba kwemunhu. Kana achivhayo chachayo mukatombonzwa mamwe mazuva mutozoti ari kurwara. Nganga chaidzo isusu vacho tinotorwara. Dhokota chacho ane mishonga yese, ane majekiseni, ane mishini. Unoudza kuti dhokota ndinge afa. Dai kuri kuti mishini iyo inotiprotekta pazvinhu zvese hataifa. Alhamdulillah. Saka nhasi uno musikana uyu ari kurwara mukomarombe zvinhu zvinosatsitsi. Sokuti hana paagere anofamba nemurume, paanomira anofamba nemurume. Zvazvanakira kuti iye ati gedhi ndichipinda gedhi. Gedhi redu mukomarombe harina kunaka. Pamunhu kana munhu achishereketa nemunhu akashinwa. Chinhu ichochi tinototaura pamusoro pedare kuti ngachimire kunze nokuti dare panapa padare tinoda kuyambutsa vanhu. Aiwa chokwadi chakazara vazukuru vazhinji vari kundinetsa sekuru ndikuya kuzogarira ipapa. Indini mukomarombe mutemo wegovernment hatinako imba yandinayo inonzi imba yangu inine mhuri yangu. Ivhini vashandi handibvumiri kuti tichengete vese papi pano. Saka hatina accommodation iri panapa ndeyekuti emergency munhu auya achirwara, mukomarombe ndingadzinge munhu here? Apo munhu anogona kuuya mumwe achipenga zviri serious kana kuti mumwe munhu ane chironda chihombe. Saka ivo vanhu ivo ndinoaccommodate. Kwete munhu apora zvakafamba asimba. Aiwa ndoti ngaende kumba kwake, ngaende kumba kwavo because apora panapa hapasi paderera center nokuti munhu akadaro yaderera center. Saka ine handifinde derera center. Saka ivo kubatsirika nobatsirika kwemazuva sekukumbira kwaita kuti sekuru ndoda kubatsirika tinomubatsira kuti asunungurwe aite zvakanaka. But kwete kuti tichamuchengeta nokuda kwokuti adarika geta. Aiwa isu tichamupa zambuko remakwenzi. Alhamdulillah. Iriwe here katsi? Katsi iriko iyi. Ndinonzi natete pachikafu kiti idye sadza. Ndotoipa yotanga kutodya. Sekuru zvavataura ndezvechokwadi. Handitongwa mutogara kumba kwedu. Aiwa sekuru vazvinzwa vati ndinokubatsira. Ngavatondibatsira kuti makore andatambura awandisa. Panchine 15 years kusvika pa34 nanhasi. Kana mukomana handimumwani. Kana imba ndotoishuvira wasinotoramba. Asi vandomboyawo? Nditombonara munhu ndotombonditikana kuti nhai mimira ipapa hapatorina. Saka ndikondeka kutsvagira. Zvinototanga ndatoti sekuru atanga kutondira padambudziko rinotangira pera. Handitatotanga kutopera uchipinda pagedhi? Ndikazodzokera zvitange futi iri naisekuru. Iwe watoya pano katadzi? Handito zvavainge? Ndatozoponiswa ndakambona vanhu vakawanda vachiti pana sekuru ndibatsira zve. Kana watanga kupora usati wawaona, kokuzoti kana wawaona
ndatopora watopora zvichizi visada kuti hainisi basa ndakutsvaga natsano wakauya kwandiri ndobhadharisa kwakomisheni kuti aiwa agent fee kati anatsano emazuva ano kanditi unorongera hadza dzichitengerwa wawa handivazvoti aiwa pakanaka hanzvadzi sekutaura waita sekuru tikuseka zvedu sekuru anokubatsira handiteka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV